but iye zvine zvitsuda zvinhu zvakanaka zvestand. Pamusoro kune vose vari pano kutanga regai nditende Mwari vandisvitsawo pano ndanga ndisina tarisiro yekunge ndiri pano. Mwoyo wangu uri kufara zvakanyanya nekutendawo Honorable Mauka vandiwanisawo pekugara ndanga ndisingazvitarisire. Mwoyo mangu manga makazara neshungu dzakanyanya. Nanhasi shungu dzangu ndikunzwa dziri kutapudzika nechinhu chikuru chavandiitira chandanga ndisiri kutarisira, asi Mwari havo vanoziva. Muchidimbu kubva ndichibereka mwana wangu mukuru anonzi Anopaishe, kubva gore randakamubereka 2021 upenyu hwaimbenge hwakatiomera kumashure kwese, asi kubva gore randakamubereka zvakati chinjei. Kubva pandakamubereka pamwe chete nepandakazobereka mudiki wacho upenyu hwaita huchichinja ndichikombeya nezvandaimboya. Saka ndiri kuona sekuti kuronga kwaMwari kwekuti vanga vakandipa vana ava panyika kuti vangosunungurawo upenyu hwangu. Ivo pachavo havana kumbofara panyika, vakangouyawo. Ndinongovafananidza naJesu kuti vakatambudzikira kuti upenyu hwangu husununguke. Saka handina mashoko akanyanya, asi ndinongoda kutendawo vakuru vehurumende vandibatsirawo zvichibva kuna President vaMnangagwa. Ndinokutendai nemose muri pano vanotora nhau makandibatsira kubva zuva rekutanga randakashaya vana vangu kusvikira pakuvaradzika, nevose mapoka aindibatsirawo pane zvokudya nekumira neni padambudziko iri kusvika pari nhasi. Ndinokutendai. Bedside Apostolic Church inotungamirirwa naBishop N Manango vakamira neni kubva mwana zuva randakamuvashaya musi wechitatu, musi wa1 neminamato kusvikira zuva ranhasi vaneni. Handigona hangu kukutendai, asi Mwari wekudenga vakuitirewo zvakanaka nerudo rwenyu rwamandiratidza. Ndichiti amen. Muri yeZimbabwe tiri kuno kuwadzana 5 kunova kunonziko ku Parkledge Lot 2 kwatauya nababa naamai va Anopaishe naAnesu Muzanago vaya vakaparara muno mukuwadzana vakazowanikwa vari mumotikari iya yegreen yatinoziva. Mushure maizvozvo Honorable Mauka vekuno kuwadzana West Constituency vakabva vavimbisa kuti ininiwo mashoko angu enyaradzo kumhuri yekwaMuzanago ndeyekuti ndivape pekugara. Chinova chinhu chakagamuchirwa pamwe chete nechechi yeBedside nababa naamai Muzanago pamwe chete nemhuri yavo. Sei vakazvigamuchira? Inyaya yekuti pavanga vachigara yakanga iri imba yekuloja. Zviri kutaurwa zvanga zvichibuda munyaya yanga iri yekuti kuti vagone kunge vachinyarara kwakurongwa nyaya relocation, kuti vagone kunge vachibva munzvimbo yavanga vachigara yakapararira vana vavo, asi kuronga kwaMwari kunoshamisa. Vazoitwa relocate to their own stand yatiri kuno kuwadzana ku Parkledge 2 Lot 2 kunovekwa puwa stand inei na Honorable Mauka. Value ya stand inei 12,000 uyewo stand inei yakakura masquare meters anokwana kuita iwo 300 munda chaiwo. Regai tipinde patatangira nyaya yedu inoi kuofisi ya Honorable Mauka tichinzwa mapepa nekuona mapepa achisainwa nemaspeeches achiitwa. Sitanozvesa tafumane CBA basi. Regai tipinde munyaya yacho. Tara Jesu, amen. Hallelujah. Amen. Tanitendera kuti tingoita zvinhu zvokumachechi ndozvatajaira. Sinotombotanga taimba tozonamata ndizvonai. Saka ndine muimba anoti munoziva kusasimba kwangu, asi Jehovha ndimi simba rangu. Ndinototyawo kurasika, asi Jehovha mukanditungamira handirasiki. Saka ndichangoimba vhesi iyo nekorasi tobva tazonamata zvedu. Zimbabwe ndoIsrael yeChristian dominated country. Saka nditoziva kuti pandiri kuimba tichabatirana pamwe chete kuti zviite ndizvona. Tinotenda. Munoziva
Mwari zvedu. Loti ndingoti nenhamo dzakatowira pakati pedu kumhuri yataunganira pano nhasi. Zvinorombo kuti nebasa neniwo ndakaona munhu asina kukwanisa kusvika panzvimbo ino kuti tibatirane pamwe chete, but ndinotenda kuti lot of Pastor Swedi family was with you. Ndoda kuti ndingotaura zvishoma nekuda kwedambudziko rakasangana nevaviri ava risina kuitwa nemunhu, but randinongofunga kuti rakaitwa naJehovha, because ndo munhu wega watakanzwa kuti akarava mazuva edu atisingagoni kudarika. Nyangwe tikadii unotozomunzwa vanhu vakuti Mugoti akatomborega kukwira kombi akanga azorega kumuka makusena acho akanga azodii. Izvo kwaanengo vanhu vari kungoedza kusanangura kuti mazuva edu akarahwa naMwari. Hakuna umwe munhu anogona kuamisa. Regai tinamate. Muzita raJesu, manheru ano mutsvene wakatendeka. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngarinamatwe. Patiri mukufara, patiri mukusuwa, zita renyu ngarikudzwe. Makatidzidzisa kupfurikidza murandarume Jobhu, awirwa nezvese zvawakawirwa nazvo, asi pane paanozotifadza achitiudza mashoko ekutikurudzira. Bhuku yonyora ichiti pazvose izvi Jobhu haana kutadzira Mwari. Kataura kuti makatondiisa panyika pano ndisina chinhu, muchanditorazve ndisina chinhu, asi zita renyu koga ngarivongwe. Saka masikati ano mutsvene wakatendeka taungana kuti tikudze zita renyu. Iyesu vanhu vane utera, vanhu vane shungu, vanhu vanorwadziwa, vanhu venyama, tiri kukuramba tichikukumbirai mutsvene wakatendeka kuti basa ramakabata takariona uye takaritenda tikaribvuma. Pfuuriraiwo mberi nesu, murambe muchitinyaradza, murambe muri pakati pedu, musatisiye. Ruoko rwenyu rukapfupikiswa tinova vatera zviro kwazvo. Ziso renyu rikashakara kutitarisa, nyika ino inotitsika-tsika nepamusoro tikakutadzirai. Tinokutendai mutsvene wakatendeka nekuramba muchisimbisa mhuru. Kutotiona nhasi tiri pamwe chete zvinotoreva kuti makabvuma kuva munyaradzi wedu. Isi tikatenda kuti imi muri munyaradzi wedu. Tinokutendai masikati ano, mhuri yese yaungana pano, basa rose riri pakati pemba ino. Tinokutendai kuti mucharamba muri pakati pedu, muchitipfuudza tichienda kumberi. Tanamata masikati ano, kupfurikidza ndiJesu Kristu wakafa wakamuka. Amen. Amen. Pamberi Zambia, pamberi Mnangagwa, pasine mhando dzemusangano, makadiko makomrades, tenda zvedu. Aiwa, regai nditange nokuchingamidza vatori venhau sekunzwa kwamaita zita rangu noitwa mafaiti. Ndiri mushamarari nepfenyuro hombe Zimbabwe yese, titiudha ndakamboshanda navo tatiri vapfana vasati vaenda kuStar FM, asi ndiri chairman wemusangano weZANU-PF. Saka nhasi panapa ndifunga mavanzwa kwakatoshamisika waona ndakagara kuno vajaira kutiona tichitora nhau, asi nhasi ndiri chairman wemusangano weZANU-PF. Ndiri ni chairman weward 44. Munova makaitika chitiko chinotyisa chatisati tambonzwa. Asi chekutanga una rembo chautenda vatori venhau, nekuti vatori venhau taiona pasocial media ndimi makaita kuti vese vakazinge vachibatsira nhamo izvi vakabatsira through social media. Zvaitwa nevatori venhau. Dzimwe dzinguva vatori venhau vanhu vanotaura nepasiripo zvimwe zvichibuda zvisirizvo, asi donzvo revatori venhau ukatarisa mastories avo ainge ari ekutsvaga kuti chii chakaitika kuvana. Kunyange zvazvo kusvika pari zvino maidongo vataura mashoko mahombe kuti pari zvinezvi watakanzwa ndiMwari. Hatina munhu watakaita sei, watatitanzwa. Asiwo tichingonamatawo kuti kana pane zvakaitika taikumbira kuti Mwari dai vatibatsira zvakaitika kuwadzana zvizikanwe. Hazvisi nyore makomrades, baba namai ava ndakavatarisawo kana kuvanyaradza tiri vadiki. Mukunzwa zvinoda Mwari. Haisi nyore tasane mamwe nemakuva maviri at one point. Kana kune akazviita akaoma, kana akagara achidya rinopisa ari mumba make, munamato wepasi rese. Nyaya iyi yakabuda chero nekunze kwenyika, vanhu vari kuchema nazvino, inoshungurudza. Asi hatinoda kuramba tichitaura zvakawanda nezvayo, nekuti tinomutsa mamwe maronda agara aripo.
asi vatori venhau tinokutendai zvisingaite. Thank you very much Tilda nevamwe vana Silai, vana Lioness nevamwe vandisina kuziva vari panapa nebasa ramakaita. Taizongokumbirawo kuti murambe muchidzoka muchitaura nesu kuti zvirambe zvichifumuka chete. Nyaya yakana ikataurika ikaramba ichimbotaurika inofumuka, asi ikanyararwa kana akazvita wacho anofunga kuti ari free. Ngairambe ichitaurwa kana maauthorities ariko kana vari kuiferefeta varambe vachiinvestigata vazi kuti Zimbabwe iri kurwadziwa nechitiko chekuwadza extension. Amen. Saka tingapedze nguva makomrades, nguva yafamba. Pari zvino ndinoti ndikuchingamidzirei honorable MP wedu comrade Tau Mauka kuti atipo mashoko maviri matatu tobva toenda pastand yatichanoratidzwa. Honorable Tau Mauka, musati masumuka comrade ava pane mashoko avataura. Dai zvaikwanisika vabereki vabatsirwa kuvaka imba makomrades. Tichazvifambisa sei? Asi dai musangano weZANU-PF watibatsira vatori venhau vagozodzoka pasina kana mazuva vaone kana imba yamira. Dzimwe dzenguva pamwe ndokugava kugona kuvanyaradza kwatingaita vakawana decent house kuti vanogara zvakanaka. Vabereki vekwaMuzanavhu. Honorable MP Chef Sungai. Pamusoro inangwa ndina mashoko akawanda chinhu chatinoda kuita basa kuti mashoko akawanda hazvifambi. Chekutanga nda kutenda vatori venhau vauya pano kubva musi watanga zviitiko zvese vachinesu nanhasi. Chechipiri ndinoda kutaura kuti kana dziri nhau dzichitorwa ngadzitorwa chaizvo chaizvo, nezvamawana zviri pagiraundi ngazviitwe chaizvo chaizvo, nekuti tinokanganisa even ivo vacho vane dambudziko. Zvinovatorera nguva nekuti zvinenge zvakuda masocial media zvinenge zvisina ruramo yakanaka. Chechitatu ndoda kutenda president vangu Baba Mnangagwa. Ndo vakatidzidzisa, ndo tsoka dzavo dzatikutevera, nekuti munhu wevanhu, nekuti mabasa mazhinji avari kuita ari kuonekwa nemunhu wese. Hapashayikwe vavengi vanotaura zvavanoda masocial media, but basa ravari kuita ihombe. So pachiitiko chakaitika ichi chinhu chekuti chinorwadza, zvekuti ndakasvika pakubatikana chaizvo chaizvo kuti ko chii kuchakuitika mumusha muno. Zvinhu zvinosuwisa kuti munhu mamunogara muchiitika mashura akadai ekuti vana vanongoshayikwa vozofuma kuwanikwa vari mumabhuti vatoshata. So baba uchitarisira kuti ndiri kurera mwana wangu pazera raari anofanira kunge akudai, wozongoerekana mwana anzi mwana wako ari mubhutu haana kuti zvazvina kumira mushe. Chiitiko chinorwadza zvekuti nyangwe vachiramba vakagara panzvimbo pavakatarisa vachingoona kuti zveshuwa dzakatikira mwana wangu apa, zvinhu zvakandibata. Zvakaitika kuti ndibatikane ndikati no semukuru zvandakadzidziswa ndofanira kuita kuda mhuri yese. Munhu wese hapana unoti ndiani, munhu wese anofanira kudiwa nezvaari. So ndakasarudza kuti no zvidiki zviripo izvozvo, kuti vambokanganwawo kuti zveshuwa but apa but zvine zvakuita zviita but havakanganwa, but pane zvinhu zvekuti munhu anogona kudzikamisa hana nekuti anenge aona zvo zvanenge abva panzvimbo paaripo ipapo. Ndosaka ndakafunga kuti isu sevana veZANU-PF vana vakarerwa zvakanaka, vana vanotera tsoka dzababa naamai, nekupa kwavanoita. Noona munoona zvinoita mai Mnangagwa mapira vanoita nemabatsirira vanoita, ndo zvinhu zvatinoda kuteedza izvozvo. Ndosaka makaona ndazofunga tika isusu ngatichivapowo pekugara. Kana wacho kana uripo seZANU-PF ndo watoshandisa, nekuti ndisu varidzi venyika. So hatifanira kuita greed
tofanira kushiyani vese vanodzi vari initi. So ndozoza taita kuti aiwa takuti tichikunyaradzei muwane penyu pekudi kugara. Ende kune vari mumaofisi kana tapa munhu ari kugara vandoshanda navo, handidi kunzwa kuti stand iyo yakutorwa, handidi kunzwa stand iyo yaita double allocation tichasungisa vanhu. Kana ndikamunzwa stand yadi vabatsirei nezvinhu zvese zviripo, mapepa ari pano ndichasaina mapepa ani avo havachazonofila, ndasaina mapepa ani, stand yavo chabva pano vonoona stand yavo pavari kufanira kunogara. Asi chandinokumbirisa ndechekuti ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete, ticheme nevanotambura, ticheme nevanochemawo, nokuti nyika yedu yeZimbabwe inyika yakasununguka. Ezvino vana vedu zvanetsa nenyaya yemadrugs munyika, manetsa nyaya yemadrugs zvanetsa, even mukaenda kuwadzana extension hatichazivi kuti zvakabva nepaki, kune panonzi paJabuna. Ndopatiri kuchemera even kuvakuru venyika kuti please panhu ipapo nyaya yemadrugs mukuwadzana ngapakliwe. Tichatobatsira zvakasimba, imi venhau tibatsireiwo, nyangwe hamurambidzwi kuenda panzvimbo panonzi paJabuna panetsa ipapo. Mukanotora venhau vanzi vasvikapo vaona panzvimbo paipaika, muchaona kuti zvinhu zvese nevari kuita nemamastermind vari kumasa madrugs vanotobatwa. Because kune vamwe vanhu vanenge vachiita hatidzwi, asi muZimbabwe hakuna munhu anoti ndiri pamusoro pemutemo. Vachinoona musha wavo, mapepa avo ndinawo, ndoti maita basa. Emaoko pachikomredi titende honorable MP handei zvakare murume muridzo. Aiwa, regai titende mashoko abva kuna honorable MP. Honorable MP naProfetess Dungu navakuzhasha takumbirisa kuti mari yakabva kuna president inini yakakonfirmewa yandikuziva yandakanyatsokonfirma i6,000 yakabva kuna president Mnangagwa through advisor Tungwarara, vakuzhazha honorable Mauka, Prophetess Dungu. Dai zvaibvira mangwana mari iyoyo toda kuti tiungane zvakare ipuwe vemhuri act. Mari iyoyo makomrades imari yenhamo. Mari yenhamo haidyiwe kana kubiwa pamunyama. Kunzwa makomrades. Whosoever neimwe yacho ndiri kuzoti yakabuda yakapfuura 6,000 tikuzviziva, maconfirmations aripo, hatisotaura zvakawanda, asi kuti tibatsirei mangwana mari iuye ipuwe vemhuri 6,000 yakabva kuna vaMnangagwa through advisor Tungwarara. Tikukumbirawo mari iyoyo honorable Mauka iuye. Kana zvanetsa tichaenda muofisi kwacho nevehukama nemi ndese tiripo, tonotaura kuzotora mari todzoka panapa totedza vatori venhau kuti mari iya yabuda iyi. Mazvita sezvamanzwa, ine zita rangu ndinonzi Prophetess Councillor Dr. Elira Chidoko, ndiri the National Founding Chairperson wePastors for Economic Development, ndiri zvakare Vice President weZimbabwe Union Council of Churches. Saka zvirokwazvo kuti isi tinotenda kuti kana nyika ingada kukopa inofanira kuenda kuchechi kuti ikope kuti chii chinofanira kuitika panyika. Saka ndinofunga kuti zviro kwazvo idanho rechechi. Saka makaona Bedside yakauya pano neuwandu hwayo ichitaridza rudo kunyika kuti vatungamiriri vehurumende vari panapa mose, Honorable Mauka, ndinotenda nemabasa ose amaita kusvika patimire nhasi. Ndichitendawo kakare bishopu wangu ini Manhango, vanova mutungamiriri weBedside Apostolic Church. Ndinovatendawo kubva pakutanga kushayikwa kwevana sezvambotaura naMuprista Mandizadza kuti baba vanzwa shoko rekuti vana vashayikwa vakamhanya vakasvika panzvimbo, havana kuzomirira kunzwa shoko renhamo kwete, vakamhanya tikapinda minamato tiri pakuwadzana church stand. Vari muchechi vakati kwete, munamato wedu hausi kufanira kuperera pano, ndoda kuenda kunopinda mumba mako tonoita munamato. Saka ndichataura muchidimbu panyaya iyi kuti kusvika vana vachizoshaya bishopu vanga vari padhuze neni zvakandinyaradza. Saka ndakazova nesimba
ramakaona rekugona kuzoimbawo pamberi pevana vangu vachiradzikwa. Amen. Ndinotenda kakare kuhurumende yedu basa rose rayakatipa kusanganisira na Honorable Mauka vari panapa kuti pavakaudzwa nyaya yekuti vana havana pekugara, havana kuda kumbotsva. Handina kuona vachibata mufoni kuti vafone kuti todii, vakabva vangotaura pakarepo kuti ndinovapa pekugara vachinogara pasi. Zvikatombondinetsa kuti ndo matauriro acho, asi ndikuona chokwadi kuti vakataura zvaibva mumwoyo kwete mukungotaura bedzi. Saka chinhu chandinotendawo. Saka ndiri panapa ndingati hurumende sekutara kwandaita kuti ine basa rikuru randisingagoni kutotenda, asi ndinongoti president vedu vatakapiwa naamai ndo vakatisarudzirawo vakavamiririra panguva inoi kuti tigone kuzadzisa chinhu ichi chigobuda kusvika pachasvika. Saka chandichangokumbira ndichocho changa chichingotaurwa nevazhinji kuti hongu tapiwa pekuti tigare kana kuti pekuti tivake, asi izvezvi sevanhu vari kubva munhamo tokutofunga kuti tichatangira papi. Tichiri kungoda sapoti yenyu church, sapoti yehurumende kuti tigone kubatsirikawo tigobva patiri tichiuya pano. Ndo chikumbiro changu. Amen. But iye zvine zvitsuruda zvinhu zvakanaka zvestand. Pamusoro kune vose vari pano, kutanga rega nditende Mwari vandisvitsawo pano. Ndanga ndisina tarisiro yekunge ndiri pano. Mwoyo wangu uri kufara zvakanyanya nekutendawo Honorable Mauka vandiwanisawo pekugara. Ndanga ndisingazvitarisire. Mwoyo mangu manga makazara neshungu dzakanyanya. Nanhasi shungu dzangu ndikunzwa dziri kutapudzika nechinhu chikuru chavandiitira chandanga ndisiri kutarisira, asi Mwari havo vanoziva. Muchidimbu kubva ndichibereka mwana wangu mukuru anonzi Anopaishe, kubva gore randakambereka 2021 upenyu hwaimbenge hwakatiomera kumashure kwese, asi kubva gore randakambereka zvakati chinjei. Kubva pandakamubereka pamwe chete nepandakazobereka mudiki wacho, upenyu hwaita uchichinja ndichikombeya nezvandaimboya. Saka ndiri kuona sekuti kuronga kwaMwari kwekuti vanga vakandipa vana ava panyika kuti vangosunungurawo upenyu hwangu. Ivo pachavo havana kumbofara panyika, vakangouyawo. Ndinongovafananidza naJesu kuti vakatambudzikira kuti upenyu hwangu husununguke. Saka handina mashoko akanyanya, asi ndinongoda kutendawo vakuru vehurumende vandibatsirawo. Zvichibva kuna president vaMunangagwa, ndinokutendai nemose muri pano vanotora nhau. Makandibatsira kubva zuva rekutanga randakashaya vana vangu kusvikira pakuvaradzika. Nevose mapoka aindibatsirawo pane zvokudya nekumira neni padambudziko iri kusvika pari nhasi. Ndinokutendai. Bedside Apostolic Church inotungamirirwa naBishop N Manango vakamira neni kubva mwana zuva randakamuvashaya musi wechitatu, musi wa1 neminamato kusvikira zuva ranhasi vaneni. Handigona hangu kukutendai, asi Mwari wekudenga vakuitirewo zvakanaka nerudo rwenyu rwamandiratidza. Ndichiti amen. Chasara ndechekuti kune vanoda kubatsira kutambanudza ruoko rwavo rwekupa makasununguka kuti munge muchitibata pano paSly Media TV. Tokusvitsai kuno vabereki vachona kuitira kuti zvidhina zvigouya panapa one by one kusvika stand ino yavakwa. Panapa taakuti stand ino inovakwa nevene vayo varikuda kuchema pamwe chete nababa naamai anopa Ishe pamwe chete naAnesu. Tibatane kusumudza imba iyi. Ndo appeal yakudzoka zvekare kwamuri yeZimbabwe.